pakatanga pakanzi kudza baba kutera mai vanotori nengozi for sure 100%, but nababavo vanotoriwo futi chero zvakadaro, chero mablessings vanotori nawo baba avanawo akangofanira amai. Baba chero kavakanganisira vanotofanira kuripa, but nenyaya yekuti isusu tiri vanhu tinozviita other way, ngoti mai chete ndovanongoripiwa, tisingazi kuti nababa vanotoriwo nengozi yavo haina kuzokura seamai, but kangozi kanenge karipo kamusingazivi. Vamwe venyu munototsanangurira kuipa kwababa, mugotsanangura zvese, mugodii, vana vaya vagotanga kushora nekuona kuti aiwa baba havaiti, kana kutanga kuona kuti baba havana basa. But muri mese vabereki vasingazi kuti nabatana zvinofaya, but nekuda kwokuti munokanganisa kumisplaisa shoko raMwari, kudza baba namai. Asi ndakambowa kunyanya kunongonzwika zvengozi yamai chete, kuchingonzwika zvengozi yamai chete ndo inenge ichingonzwika. But remember, chero shoko raMwari rinoti kudza baba namai. Kana uya aida kutopiwa blessing Joseph nababa, kuratidza kuti kune imwe blessing futi iri muna baba, but iyoyo ise vanhu vatema hatikoshesi kuna baba uku, kunokosheswa ndekwamai chete. Ziva shamwari dzinotamba nevana vako. Be too sensitive kuziva shamwari dzinotamba nevana vako. Zvizive izvozvozvo. Ukaziva shamwari dzinotamba nevana vako, unobatsirika. Nemi vanhu muraini, zivaiwo mashoko ekutaura. Vamwe vana vanotaura, uri sei mwanasikana? Une stress here? Imimi mumwe vasikana mungaita stress here? Mungaita stress here? Muri vana vadiki mungaita stress here? Sisi vanhu vakuru tisitova. Iko zvinokunyepa. Vana vanokwanisa anga ane stress yekumabhuku, anokwanisa stress yekubasa, whatever, paanoswera oita stress. Ko ari kubhuliwa musingazivi, ari kubhuliwa matomhanya kubhaja, unoita stress yei? Unoenda kuvanasikana kana kuti kuboita because ndokononge munyaka tarasika. Indaguma tiri pavana mave kungozi, mukuti mwana anoita ngozi kana kuti baba, handichanzwisisi, sori henyu mutendi mambo, titanye vana emahomework yekuti vanhu vari kudiaspora, vana vadzogara nevana apa tabva pava, ndandambobuda, sori network yangu yambonetsa. Apa mave kungozi ngozi iri kukonzwa nevana kana kuti iri kukonzerewa nevabereki? Sorry, enlighten me, I'm a little bit lost. sorry ndowedzerawo panyaya yengozi. Zvengozi zviripo here kana kuti zvingori is just a myth yatakangokura tichidzwa, which was a way of just intimidating kuti vanhu varespect ana mai? Because I don't actually think kuti zvengozi zvinhu zviri yatakangokura nawo culture ukati, but kune maparents mamwe atori toxic zvokudaro. Ko ivo havaitowo ngozi mutoxic zviripo here? Haukamukuvarunga ngozi iriko kuvanhu vatema, ngozi iriko. Over exaggerated zvekuti ngozi it's just a belief myth yatakangokura tinayo, and it generated for generations and generations. Zvinhu zvinhu hazvikufambire because wakatuka mai, wakatuka baba, wakatuka iwe sha, ukaenda kubasa ukasvika unongosvitsira mari yako. Zvinhu zvinotadza kufambira kana uine nungo period. Sorry. Panyaya dzengozi namusiri kunyanya kufokasa nezvengozi. Nandichitaura but communication ichizama kutsanangura kuti mukucommunicata vamwe vabereki vanotretena vana nemawedzi ekuti ndikafa uchazviona, vachimhanya kutaura kuhama dzavo kuti handitereri, hadai. Ndo zvanandichizama kuexplaina, noti nandichifokasa zvengozi kuti communication imomomo. Vamwe vabereki vanoti kana mumwe mwana muchitaura oramba zvimwe zvinhu zvaanenge ataurirana, mai votanga kutomugadza mashoko ekuti ndikafa uchazviona, tichaona kuti unobudirira here. Zvinhu hazvikufambiri. Mamwe mashoko anotaurwa nevabereki kuvana.
Nai youth coach ko kana mubereki wacho ari toxic. How do we go about it? Ndo zvandinotaura kuti vabereki vari ndo vamwe vanotaura mashoko iwayo. Nekuti ini ndikaudzwa youth coach handiti nemunhu wowani kutoona ari kutogarawo zvake mukamba keraundi. Intoriwo kuSouth Africa ndikutogara mumagetsi odudzero kwazvanzi zvendofanisira chawinacho. Kwewo wafanei square because newo hauna chawinacho. Saka ndinoona sekuti zvimwe zvinhu tinonyanyotretenwa. I think zvinozobata especially kuna ana mai kuti unogona kubudirwa nengozi liyuti yekuti uri single parent uri kushingirira kuchengeta vana vako zvezvichienderana nemuberekiwo wakudzwawo nekuchengeta vana vako sei. Kwete vabereki ava vanongoti unorasirirwa wozoti wakura wakutozviitirawo upenyu hwako onzi kwa unoita ngozi wakuudza mubereki uya kuti hamuna kumbondichengeta kana kuti maizodai. Ndifunga kuti zvinoshandei mhenhu educate us ipapo. Ngozi yachona waichiwanikwa kumaZimbabweans ichiti kosei kuvarungu. Sorry henyu likoch ipapo ndoda kuti timbotaura semaZimbabweans tese tiri pano. Most of ngozi inongonzi unotandabotsa uchatandabotswa. Why ichiwanikwa so much kumaZimbabweans? Because ndisu here tega tine mutupo. Ndikafa uchazviona ndotenda nevekwasarandoka nevekwaera moyo kudai so unondipindura iwe mwana wandakazwara apa 9 months. Why ngozi ichibva kumaZimbabweans chete? Tiri mazviri ikaita generational case yekuti unenge uchingonzi amai vakadai ukavapindura wanzi amai. So woregera kutaura all your views because amai is a narcissist or she's very manipulative. Kune vabereki vamwe vatori manipulative zvekutodaro. Saka wanzi oita ngozi. Saka kana Mwari wacho anoti chiipapopo. And havasi vabereki vese chipo ndepi chipo. Havasi vabereki vese vanoda vana vavo. Ndozvatinoga ngatisataure side one. It's not all parents. Vana vedu. Inini hangu wataitingi ndechekuti pamwe tetisingazivi kuti vari kutotanda botso vasingazivi kuvarungu. Kutanda botso zvacho kutosangana nazvo kuti vasingazvizivi. Hakuti kungotyisidzira ndiro kwatikangogara tiri mageneration zvakangotangana nasekuru edu unzi ukadai unotanda botso ukadai unotanda botso. Kutanda botso kwechiko sei varungu kuno kana kuti dzimwe kantri vasingatandi botso sei isusu tisu tega tinongonzi ukazodai unotanda botso wakatuka amai vako enda unoripa wotopfumisa mumwe munhu wozvake kakamudhara kari kumusha unzi hamati amai vako dziri kuswera dziri kundari kweyo uchishanda because wakamboita like a little argument with your parents zvonzi paipai wakazotuka wakashorani enda unoripa. Imi guys I think chipo panyaya yekutanda botso I beg to defy papo. Zvimwe, yes, I totally agree kuti zvimwe I think we just overdo some things. But panyaya yekutanda botso it's been tried and tested. Unongo chitoona kuti zvishua zvina zvisitombofamba ende unema previous kuti kana wakatuka mai kana wakarova mai. And inini kudhara ndaifunga kuti munhu akanzi ari kutanda botso I thought kuti zvinoitika involuntarily kunge munhu ari kutenderera musoro or something, but it's not involuntary. Unenge watambura waona kuti zvinhu zvangu hazvisi kuchatombondifambira wobva waudzwa kuti kana kuti nehama dzamai vako kuti mai vako vakazvitaura vasati vafa kuti iwe wakaita sei wakavatuka kana kuti wakavadai so wakapara zvawakapara kuna mai vako, so you need kutanda botso. So kutanda botso is not an involuntary thing. Unotozviita deliberately, intentionally. Unozvitandisa botso iwewe kuti uone kuti zvinhu zvacho zvichaita better here kana ndikadai so. Inini I always believe kuti vanhu vanotanda botso vaya kana vanotanda botso I believe kuti kana munhu achitanda botso you have nothing to lose. I also believe kuti munhu anenge angozviudza kuti you know what, let me just try. Kana zvikaramba zvaramba because kutanda botso chaiko you have nothing to lose except maybe kuti unongonyara hako because unofanira kupfeka masaga
and then wofamba mumaraini uchitaura kuti ndakati ndiri kutanda botso because ndakatuka mai o ndakadai and then vanhu vaya vanotanga kukuisira magrains musaga raunenge uinayo. Punishment yekutanda botso is magrains ese aunopiwa anozanganiswa musaga 1. Saka kana ukasvika pamusha pana chipo mai vachipo vakakudirira nzungu and then wosvika panext musha wobva vachina nzungu vokudirira chibage, wosvika panext musha woti ndiri kudirira zviyo, wosvika panext musha woti ini ndiri kukudirira nyimo or whatever. Zvinhu zvaunenge uchidirwa zvinozanganiswa muone saga and then kana wapedza wadzokera kumba. The punishment part of it is you're supposed kudurura zvinhu zvese zviya zviya pasi wotanga kuzvisota uchizviseparata kuti chibage pacho chega, zviyo pazvo zvega, chakati pacho chega, mapfunde pawo ega. By the time yaunopedza mapfunde ayaya kana kuti zviyo zviya zviya zvaunenge waseparata zviya zviya ndo zvinononyikwa kurwizi and then zvotumbuka. Pazvinenge zvakutumbuka paya ndo zvinoshandiswa kuzobika sichi 7 days. Paunobika 7 days yaya wapedza manje process yako, doro riya romwiwa wobva wanzi wasunungurwa namai vako, watanda botso wapedza. And it That's so a ritual to embarrass in public so that people saw that you. Very true. I support you. I support you. You might take it that way. It's a humiliating ritual. But how then do you explain for most people who actually do this, you not also improve after that? How then do we explain that? Could it coincidence? After waita this humiliating ritual, is it a coincidence? Asi wewe urikutaura here wewe kuti zvoni munhu wese asina, let's say munhu wese asina mari, for example, munhu wese asina mari yekurarama ari kutambudzika ashande, hausati wambosangana navo here wewe vanhu vanoshanda cheko chipo anomuka asingagari pasi achishanda asi zvinhu zvake zvisifambi umwe urombe ndiwo hwacho ihwohwo hunokonzereswa nezvinhu. Leti kune munhu anogona kubata 1 million chaicheka oenda unoipaza wotenga shopping oenda kumaprivate jet kungoshaya financial literacy zvataurwa napatricia Nzimuro. Izvozvo zviriko chipo, izvozvo zviriko, but hatingati zvoni vanhu vese dola chairo anorispin after 2 days anenge ane $3. Honai tadonhedzesa kochi tatone dzedu kana vasingakwanisi kochi vari kunyepa munhu ari kundirira nyaya dzake kana vasingakwanisi gava dzati fosekedzwi lepi gatikoikanei pano vari kuda kukoshana unogona kubata mari mari yayo, but kana usina financial literacy unogona kutongoispenda zvirizvo wopinzwa pressure nembinga unotenga kana headbag re50,000 re20,000 wogoenda kubusiness class wogoita seiko. Mumwe munhu akabata mari iyo leti unogona kubata 20,000 wofunga kuti 20,000 iyi ndikaispina ndikadai after a month ndinenge ndatone 30,000. Inini ndogona kubata the same 20,000 ndafunga kuda kuonererwa ndoti Patricia handei kubeach handei kuholiday tonogara maholiday ma5-star holiday. After 1 week hatisisina kana senti ya havasi vese manje vakadaro. Mina ndimbokupa imwe example ini yanditori nayo yemunhu wandotoziva zvakaitika ndichiona kudai so. This guy akatanga kuita ma-issues nemukadzi achirova mukadzi ereki zvokurova zviya zviya, domestic violence iri very serious iyai. And then but ari sober anenge achidanana nemukadzi wake zvokuti zvinhu zviri very nice and very flowing, love ichitsva, akangomwa doro chete zvobva zvatotanga. You know what? Haitoita maramba doro iwoyo kutanga kurova mukadzi nekuti achirombe ichocho chisina basa ichocho. And then one day mukufamba life happens, you meet people. He met a woman akamuudza kuti iwewe kune munhu wakapa mari
like wakapa munhu mari physically mumaoko, munhu yakagadzira mari iyoyo kuti upenge ukamwa doro, uite zvaunoita zvizvizvi ukamwa doro, akakugadzira mudoro. If you want to solve all these problems that you are encountering in your life, regedza kumwa doro. Inini nyaya iyo ndakaitorera part 2. Ndakaitorera pakuti munhu akashandisirwa psychology dzekuti doro ndori kumupengesa munhu ane maramba doro, ndosvika uchizorova mukadzi, zvese zviri kuitika izvi une maramba doro, saka ukaregedza doro, which means your problems are not going to occur because wabvisa rakagadzirwa nasomeone kuti adaro. Zviriko chipo chivanhu chiriko, we might deny it sometimes, but chivanhu chiriko. So I agree kuti kune munhu wekuti nhasi ndabata 20,000 ndoita zvandoita, ndototenga tiketi rebusiness class, ndatodya hafu yacho. Umwe munhu agoti ini kana ndotokwira zvangu mazarura nebhazi, ndakasungirira kamari kangu, otonoita zvine musoro nemari yake. Izvozvo zviriko, but zvirikowo futi zvekuti unonyatsoona kuti munhu is hustling and toiling and trying all they can, but hazvisi kubuda kana riri business racho roro, kana zviri zvinhu zvaari kutengesa hazvisi kutengwa, asi the person ari panext pake ari kutengesa achipererwa, achitomhanya kunotsvaga zvimwe kuti makastoma achiuya. So ndopaunozoudzwa some of these things kuti iwewo mai vako vakati zvakati, imbotanda botso, and then wotanda botso, then mangwana weekend yacho, the following week wakutotengerwa mafrizi ese akutopera, maputi ese aenda. How do you explain that? Kuti saka munhu achinje chii besides kutanda botso kwaaita? Is that a coincidence iyoyo here kana kuti zviriko? I believe kuti chivanhu chiriko. I also agree kuti kune vanhu who take it too far, vano exaggerate, but I want to believe kuti chivanhu chiriko. Kazhinji unoona lecho achiita business like nepanenge achigona kana kuita necomputers, kana malaptop, kupa mari yako inda kunohodzawo, hatitori nakana zivo nemaskiri aunenge uchiita, kuda kutedzera kuita mahasa usingazivi, and then ndonyura ndohanda kuti hande munyama zvinhu zvangu hazvisi kufaya. Why do you get in a business that you don't understand? I see, it's not restricted to business chete chipo. Business itangoipa say example, it's not restricted to business chete. It could be anything, it could be even pabasa chapongo chishanda, pauri kushanda zvinhu zvacho ukadzingwa apa waenda apa, ukadzingwa apa waenda apa, ukadzingwa apa waenda apa, uchingodzingwa, and then wobva wanzi tanda botso, and then you start working, and then things stabilize, and then zvinhu zvotokaoma down. It could be a coincidence, but it could also be kuti zvinhu zvechivanhu zvinoshanda. Letu ipapapo uri kutaura chokwadi, uri kuona manje you are talking sense, handiti kuti zvakafanana nekuti tinoenda mumaprofita, handiti ukatadzirwa nemunhu, handiti toenda mumaprofita epapapa. Ngatimbope example yevarume, handiti woenda mumaprofita ondosunga zvinenge kamwe kaurombe kari mumunhu. So but ndiri kutaura kuti majority chokwadi asingaroyi ndiani apa tambosiya zvengozi takumbotaura zveurombe, asingaroyi kuti watadzirwa iwewe chipa, handiti uri kunyatsoziya, wowana muprofita ombokanda zvimatombo kana ombodiniwo kana usiri strong Guys, ku Facebook, Youth Coach kana muri kutinzwa ku Facebook, please come back to TikTok. We're waiting for you, my love. asi wataura izvozvo zviriko mumaprofita muri kufamba. Youth Coach, please come back. Mupedzise teaching yenyu. Thank you. Kana kuvatega, vanokwanisa kuvatega vakanzi Youth Coach. I think that's leader Youth Coach. Vauye takavamirira. Vamwe vanhu vamuka vaenda kumbare kunohodha uko, vaenda iwo uswera wakapeta maoko uchitaura uchitedzana makuwa erokesheni rese kana ruzevha rwese. Mumwe munhu ari kubasa aiwa izvozvo zviriko zvese zviriko, but tiri kunyanya kutaura ndepekuti vamwe vanhu vakungopomera ngozi vasina kana ngozi, pasina kana mozoti ngozi yatingade tichikoshesa letuka yekuti munhu auraya munhu, ndo yatingade tichikoshesa yokunzi mufemili maurayiwa munhu, ndo zvatingade tichikoshesa. Can I say something, Trisha? Unoziva kuti problem yedu ma-Africans most iyo yekunzi ini ndiri wakashumba, ini ndiri wakamhofu, hazvisi kukufambira, gadzirisa mutupo wako, vedzinza rako vari kukuda, wakakuriswa kusati rekupi kwababa here kana kuti kwamai,
iwewo newo Patricia wakutobhilivha kuti ini ndakakuriswa kana mhamo. Saka vekwamai zamu rekwamai rakazomira rikati harina kuyamwa, kunodiwa mombe yemadzitateguru, kunodiwa utenge ruzhowa, kunodiwa, you know all those things. Now you as a Christian, you are taking it, you are putting it in your hand. Okay? Wakuenda kumapostoli wakunoudzwa kunodiwa nhombo dzematombo kwamakaberekerwa. Ndiri kuona kune riva ziva risina kumira zvakanaka ikoko, munofanirwa kuti muende munogadzirisa, asi panapa isi tinogadzira nemweya waJesu. Uko wabva kuchivanhu waudzwa kuti enda unogadzira mutupo wako. Woenda kuPentecostal church unoudzwa kuti I see this strange, I see this and this. Now wave iwe manje handiti wabuda kwese kuvanhu ava 3. Now wakuenda kumahwisiri muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Amen. Zvatopera handiti. So these 4 people, they are now, you yourself, Sir Patricia, you are now confusing yourself with, okay, ndoziva zvipi. Now that belief yokuti iwe wakarerwa namama vako, dedi vako vasipo, kusati kwaBaba haukuzivi, wakuudzwa kuti mutupo waunoshandisa ndewokwamai hauna kunaka. Handiti. Saka iwo manje wakuti haindakaroiwa kainini. Because team rekwamudhara riri kuita mari. And the team rekwamhom, us as Africans, vane mitupo, we start believing kuti no, takaroiwa. And ure huripo, because we believe in it. And handisi kureva kuti torasa tsika dzedu isusu sokuti when my dad passed away right now handizive Youth coach, ndokumbira kuti mutumire request yenyu. don't know what is happening in paradise or whatsoever. Chivanhu chiriko I dream of him sometimes handisi kuti kana vako vati I cast you in the mighty name of Jesus, you understand spirit, njani njani. That thing, he is dead. If we believe in toita izvozvo, but maancestors munhu wese even yakuita mufundisi vanotione mudzimu. But now it's up to you on how you want to take it. What do you want to believe as iwewe? Because once we believe this kuti mudzimu uriko wokutofamba wokunonyudzwa mumvura wozonyura those two Youth coach, please accept. Youth coach, accept her invite. Sewage. So now it's up to you, Sir Patricia. What do you want to believe in? They don't even know their tradition. We are in Zimbabwe. I'm not sure what the based could be, youth Originally coach. not from Zimbabwe. The tango to us here. Yeah. Ukatarisa izvezvizvi kuZimbabwe ukaenda ana Blishmo vasikana hobva vakuti manjuzu voswera vakuswera kuita bute vachizadza bute is just nicotine, it's just tobacco. Ukariputa rakawanda you start hallucinating. Youth coach, accept her invite, please. Teacher Tipeze to move it on. Youth coach. If you take a lot of nicotine, guys, makambona mabutira ari kurohwa kuZimbabwe rikutonge shebet. Kungorota kanyoka kutoti nini vadzimu vangu vatonivinga. Iwe akapa Adamu akapa Eve apple aiva asiri nyoka here. Saka iwo wakuuva kuti nyoka yawarota watoende mudzimu. Apa vanenge vakadhakwa shamwari kodzi vanenge vari vashisha vasikana vaiveka vanenge vari vashisha nhai shisha yacho inodhaka yorova mapapu vobva vanwa zvimawhisky nezvimashampopo zvavo zvaizvo pamusoro pazvo worova bute opakira bute mumunomu opakira 3 grams dzebute ungasaona zvinhu here musoro ungasatenderera then the next thing you hallucinate wakuzviti ndine manjuzu ndine mudzimu wotanga kudzvova obviously unodzvova kana mapapu ako azvimbirwa nebute. Cause chiona okay chitiudzai kana uchiona chitiudzai kuti nyika yacho iri kufamba sei, because we are tired of being in diaspora. Amuna muri kungodzova monyanya kana tichitaura unoputika nekuseka vanenge vakadhakwa vasikana vaiveka. Obviously mapapa ako kana akawandirwa malungs ako akazara nicotine handiti scientifically your diaphragm inochinja and your voice box becomes hoarse. It's natural, it's a natural biological
I remember in 2024 when I went home, I told someone, I don't like it. This thing of you putting this in your hands, what is this thing? They got told me what is this? If you come into my house, don't come here wearing this shit. Because go and buy booty. What is that nonsense? Then they become addiction. But when put drug addict, you are cocaine. Very addictive. Exactly. It's just a Anzi na Trisha, wanote. Obviously your voice become hoarse because you can barely breathe and it. The rest muri fake. Kana msati matora msoro wangu ya neanda UK yuko hakuna mna nemu zimu Mzimbabwe. Tokuzo chokwadi. Hey. I miss you too, my love. 3 grams Basi mimi vari papane wamuite mimadzinga coach vari kupinda ndakutowasu Iwe vida ndikunya network yakochi yanga isiri kunyatsa kuita zvakanaka. Coach varimo mucomment section tikukumbirawo muaccept mainvite andikukutumirai. Maybe is it $5 or $10? She knows I could check a shooter for 2 weeks or what not. I use the Maria Van school fees here. Because I man. Not to trust people getting good aiwa kudai imbotudza nezvebute ngatichiti youth coach wambopedzesa ndozokuudzai nai zvenyu mamoyo ngavatisiye nebute redu takambotadzira ani shuwa vane pamuromo kudai anobhema bute ndakamunzwa madzohero akaita nezu Vita naletu wakandipinza busy mcomment section. Youth coach taurai zvenyu. Youth coach. Sorry vachale. Challenge headmaster atoya pano. Youth coach. drug addict nema. Vari kubva va havana pawa ndofunga vatambotsvaga manotsi vanouya kana you guys are just bad. Viking uri mumwena wangu kona swaita seko
Kutema moyo rinodhaka shamwari, because those people vanosvika bute vaya, why vasingata mira ndikumbokubvunzai vanhu vasviti vebute vanoenda kun'anga, why every time let's say vachida kuti vakubatsire tanga waisa bute mumhino, uri kuriisira chibuta chomhino before wabatsirwa nen'anga dzacho. Aiwa tichimbomira iwe mira zvebute izvi ndinoda kuzoti zvino mabhenefits ekugeza ndere chii. Lady waisi asi wakwira nemistake. Kundi, tell us the benefits of the booty. Kunti amuta. Anodhakwa nedoro, mumwe munhu anodhakwa necocaine, mumwe munhu anodhakwa newhisky handisi, mumwe munhu anodhakwa nebute. Simple, bute idrug, period, it's nicotine. Saka muri kuti chii? Muri kuti bute rinofanira kubhanwa muZimbabwe here? Kuti ribhanwe, risangofanira kungobutwa zviri normal, unoti zvavo Muri kuti pasine bute here? Tirakaiswa mbanje mukati vhiti. kunoku chivarungu Ndiani kwaye ari kuti pasine bute? Ndiani ndimudrope? Ndiani chimusha? Aiwa, unozi kunzai, bute ranakuiswa mbanje mukati. Ndakutanga ndaziva kuti ndiani ada kudropa. Pasine bute ndiani? Ari kupiko vanhu vari pafanewo kuti Nati wakwira here? Akwira. Sorry, vanhu vebute vanoseka timu ire mbanje rere, but vakangopanana guys. Iro rinotodhakwa kuno kuti varungu unoona kuti vanhu vese tichiisa pasi perurimi kana pamusoro apapa. Wapozviona? Vanoisa bute ravo rose mururimi pese makutoisa bute imimi. Yonzi snus yopekedzwa zvakakwana. Kana kuzasi takutopfekedza futi. Muchafa necancer. Imagine. Ende vanopfeka ichokwadi. Inotopfekwa zvamashua-shua. I'm being for real. Kuti uite sei nebute. Zvakasiyana-siyana, umwe anopfekera nyaya yema-spiritual husbands kuti usaaffect, usaramba uchizvirota. Vanozouya kana vanozaniwe mbuya neanda nasekuru kaguva achirara nemi meme adana nemabute iwawo. Ava ngavamiswa ava. Woisa bute kuzasi kuyaka sexual intercourse nema-ancestors. vakutouya kuzopirana nemi. Zvakaoma upenyu. Unenge wadhakwa nema kana usina kurudzaira ukasangana nekunderere. Problem vanhu vari kutaurisa vanhu vasati vambobhema bute. Apa munhu anoribhema akanyarara ngaataure. Akadhakwa akazvidha anotaura chiyadhakwa Babi! Akadhakwa. Neshisha. Ukasanganisa neshisha panoputika ukazoda kutaura zona. Ndepano ipo panapa kunzai that lady akati kune mukadzi uya uya tora kuti tangoafemba mumhino isabute mumhino. Oh yeah, I remember that one. Saka kuti amubatsire tango atanga isabute mumhino iyi. The youth coach, makutinzwa here, youth coach. Hanzi network vataura hanzi network yangu iri kunetsa. Network angavambodika ichoki mangwana vanogona kungodzoka. Chazoya mangwana youth kunzai uri kuvada ndakunzwa nyaya yako yebute isu. Mangwana masikati tiri Mozoya mangwana kana makuseni koedza. Bye guys.